service, we're going to have our preachers come up. Our first preacher of today is Vanisha. Let's her. She comes up to the stage. Hallelujah! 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 And we can do better than that. We can do better than that. Hallelujah! Walikufara kutia kaya kama huko mwenyewe. Kuona urimu bereki. Usingatambi onewa na wako. Chigora tete orugo onewa na wako. Yale ni chaji. Kaya kama huko mwenyewe. Chikari walisanga wale kupaya. Naona changaji yuni. Hallelujah. Okay, Sisitiri Panyanga. And then
mambo akati kwavari, kuchine mume weimba yaSauro wandinaitira kunaka kwaMwari here? Ziba akati kuna mambo Jonathan, kuchine mukomana akaremara tsoka. Uri kubanza sei? Akaremara tsoka kuratidza kuti akasutomboda kunhu inenge kunakidza nekakusiririsa nekaropafadza nezvese zviri mukatimo. Hanzi kune akaremara tsoka. Hanzi kuchine mumwe here wendingaitira nyasha? Zvikanzi hongu kune ariko. Bati chakatanga Ziba kutarisira kwake mambo Dhavhidhi achibvunza kuti kuchine mumwe here wendingaitira nyasha? Manje Dhavhidhi uyu Ziba akatarisira kuti hanzi ndiye achava achiropafadza kuti akaremara tsoka. Akasikutarisa nditambidzwa plastic yangu, pane plastic yangu yanasiya plastic yangu. Zvikanzi kuchine mumwe here akaremara akaita iyoyo Ziba amane target yekuti ndiye acharopafadzwa. Abva aenda kukanzi wangu mama, zvikanzi iwe hakuna mumwe weimba yaSauro here ndingaropafadza? Zvikanzi hongu ariko. Zvikanzi akaremara. Apa chaingodingana kungoti angotaura kuti kune akarema, kwete kuti hanzi kune vakaremara tsoka. Saka Mwari kanzi aiwa muripi nekuremara tsoka dzake idzodzo, endai munomutora. Pane imwe situation yekuti hanzi pastor vanogara vachitaura Mwari vanokurudzira mumwe munhu, hanzi ndo watinoti, hanzi kunomati machiva anouya achikubatsira uya usingataura destiny yopa. Hanzi anobva hangu usingazvifungiri zvakaoma ipapo. Mwari ndopa anobva apa inonge yagarisa. Usatambe nesituation inonge yagarisa. Usikuziva nepekutangira apo ukamhanya ukati ndoita sei apa ndoita sei apa, pamwe ndiwe mai apa pamwe ndiwe baba, apa ndiwe baba apa ndiwe mai, zvese zvakamirira iwewe. Ipapo hapana tarisiro yaunonge wakatarisira. Manje Dhavhidhi anobva uripi enda unomutora apo wakaremara zvako neurema hwako. Unongoti rumbidzo ndenyu. Uyu wakuenda manje wakuenda kuna mambo Dhavhidhi kuti rumbidzo ndenyu Mwari, rumbidzo ndenyu Mwari, kuona ndekwenyu Mwari. Uye chibva kunzi adainzwa unonzwa kurwadziwa kubva atipo vamuri Mephibosheti. Zvikanzi hongu ndini muranda. Hanzi anova nechiso pasi, ukaverenga Bhaibheri unova pasi nechiso. Akati mambo wangu ndimi here mandirangarira neurema hwangu, imhaya
I thank you so much for that powerful message. I did not die.